Nyaya iri kusvika panews desk pamuzinda wevanhu muri Zimbabwe iri kutiudza isusu boys vakacherera mari vari 2. Right, so nyaya iyi iri kubva kumukomana anonzi Collins. Mukomana uyu ari kuti ane makore 38 ekuberekwa. Mukomana ane makore 38 ekuberekwa. Vakomana vakatamba dhiri nemufesi wake anonzi Tafadzo. So Collins naTafadzo dhiri ravakatamba nderekudai so. Dhiri rakatambwa naCollins na Collins, kwete Collins Mnangagwa muri Zimbabwe. Collins naTafadzo. So dhiri rakatambwa neBoys nderekuti Boys rakataimira Boys raichera goridhe. So timu rataimira Boys raichera goridhe mukunzvizva harisiro timu raichera goridhe, rakatotaimirawo rimwe Boys. So chaitika ndechekuti vakomana ava vainochera goridhe zvisiri pamutemo, kwete vana Collins naTafadzo, but Boys raitaimirwa naCollins naTafadzo raichera goridhe zvisiri pamutemo. So rachera goridhe zvisiri pamutemo, vaichera vakawanda. It was like a big gang. Ani munoziva makorokoza anofamba mamagroup muchera muchidi chimupega, and then after vachera goridhe rinotogwa roiswa pamwe chete sesi, and then ronotengeswa pamwe chete nemuridzi wemugodhi kana kuti muridzi wegang rinenge richifamba richichera goridhe muZimbabwe muno. Right? So vakomana goridhe vaichera goridhe, and then anotora goridhe, waitora goridhe riya oenda naro, waitora rimwe onoriviga at a certain place. So vakomana vakataimira mamoves emukomana uyu. Mukomana uyu anonzi iye Simba, ndeSimba Rush. Mukomana ari connected muZANU-PF. So zvese izvi kwazviri kuitika, zviri kuitika munzvimbo iri padhuze neGweru. Zviri kuitika panzvimbo iri padhuze neGweru. Simba mukuru is a boss weteam rinochera goridhe munzvimbo dziri padhuze. So zvakamira zvakadaro, Simba waiti kana akatora goridhe, acollecta gold rachegwa zuva irororo, obuda paiva nenzvimbo yaaienda mukasango, mukasvika kupaka mota yake, obuda onosiya goridhe raari kusiya, because haringochengetegwi anyway kagold, nogona kutosungwa vanhu vari mafanisi. And then obva aenda negoridhe raari kuenda onopa futi mabhiga mafia, his handlers vanotenga goridhe riya. So mukomana Collins na mukomana Tafadzo vaiona zheti rese richitambwa naSimba, vachiona zheti rese richitambwa naSimba, ndobva vachinda paya panzvimbo paivigwa goridhe naSimba, ndokunotora goridhe riya. Vatora goridhe riya, inzwai chiri kuitika pane chekuti vakomana ava vanozivana naSimba, and Simba is a big mafia wokuti haangoiti kumafanisi, and haungomubiri and then wanzi washayikwa panzvimbo kana waita sei. So vakomana vaba goridhe vakaenda ndokunotengesa goridhe, ende kutengesa kwakaita goridhe, vakatengesa goridhe kumunhu anoziva vana Simba. Simba pakazosvika achisvika kuti rimwe timu rake achiudza kuti goridhe rangu rabiwa, vakomana vakati hapana munhu ambouya kotengesa goridhe. Vakomana tisati asvika ipapo, so vakomana vatengesa goridhe, vanongogara munzvimbo inogara Simba imomo, vatora mari iyai ndokunoicherera pasi somewhere, vacherera mari pasi. Vakati iwewe hatisi kuzobva munzvimbo muno, hatisi kuzotiza handiti, because in case togona kubatwa vari kuvhunduka. Apa goridhe ratengeswa nevakomana rabudisa mari inosvika iyo around $7,000, $7,000, chimari chinotobatika. Vakomana vakati no, isusu hatisi kuzotiza munzvimbo muno, tikatiza obviously Simba unobva aziva kuti tisu, ende unosara achinetsana nevabereki vedu, handi muri kupabata nevabereki vedu kana kuti chii, mweya yekuti tozoshungurudzisa mhuri, tangotiza nechi7,000. Vakomana vakati aiwa isusu tongotora mari tonoviga totyoka. Vabvumirana ndi Collins naTafadzo, vabvumirana 2-3 days. Ipa Simba watoita tumainvestigation twake, watohwa kuti vakomana akataimira, hasati apindura Boys, but wakataimira kuona Boys ichitanga kudi kuspenda cash. Akataimira kuona Boys richitanga kuspenda cash. Boys rakatyoka, Boys riripo.
rakuti rava zuva rechi3 mukomana Collins ari kutiudza iye kuti zuva rechi3 ari kumuka, ari kuzama kubata foni yaTafadzwa, foni haisi kubatika. Waenda padheni paTafadzwa, Tafadzwa hapo. Ndopakati rega ndiende kusumbu yemari. Mukomana ndokunoti kusumbu yemari ndokuwana kuti hakuna chinhu. So mukomana ari kuti as of right now ari pama1 because panotori nemunhu mufesi wasimba, mufesi wegoridhe, akatomuvinga padheni pake achimutsvaga, ndobva abuda, ndobva amuti iwewe tiudze hauna chauri kuziva here pamusoro pegoridhe. Mukomana achibva ati haiwa handina chandiri kuziva, achibva abvunzwa also nenyaya yaTafadzwa kuti ko Tafadzwa mufesi wako haufa. Mukomana akati handisi kuzoti wakabuda akaenda kupi, and zvirova kuti story yake haisi kumeka sense as of right now. And ari kuhla kuti iye oita sei bcause mari yekuti atizewo unonogara kupi haana mari, Tafadzwa waenda nemari yese. So muri kutonzwa muri Zimbabwe kuti munhu ari pama1, munhu ari kuto ari pamafanis oita sei. Tiudze mucomment section. Peace.